Yamakateerera kudai so ndiyo Kulian TV yacho patinokupai nhau maupdates nezvinhu zvakasiyana-siyana zvinenge zvichiitika munyika yekwedu. Nhasi ndadzoka ndine update yaitika kukoti kwaComrade Nyoka yemabhunu iyo nyaya yemacases avari kufesa vari mujeri kuSouth Africa iko zvinezvi. Saka panapa macases aya apostponedwa zvekare zvekunzi vari kufanira kuzodzoka mumatare edzimhosva kana kuti mukoti musi wa4 November 2025 ndo pavari kutarisirwa kunge vange vachizodzoka mukoti. Inyaya inosiririsa zvekare, inyaya inosiririsa zvakanyanyisa, inyaya yemacases avanenge vari kungopuhwa vari ikoko anova iyo macases mamwe emubikirwa ega avanenge vachingosangana nawo. But on the other issue pane imwe nyaya zvekare yanga iri kutariswa nevanhu vazhinji vachida kunyatsonzwisisa, inova case imwe iri kuvhundutsa vanhu zvakanyanya paZimbabwe, inova case yeextradition, ndo imwe zvekare yavanga vari kufesa imomo. But the funny thing ndechekuti judge wacho aamo imomo ari kumirira nenyaya dzacho ave Judge Munyowani, ndo imwe nyaya iripo. And the other thing on the side recase yacho yo paifanira kunge pakagadzirwa asylum ningirikini yacho hazvina kunge zvaitwa for now. Reasons akawandisa because we all know kuti pange pachiitika zvinhu izvozvi zvinge zvichifambiswa kana kuti zvinge zvichiitika panodiwa mari, ndo chokwadi chiripo, panodiwa mari. So mari manje it's something chekuti zvinenge zviri kutadza kunyatsobatanawo, because at the end of the day munhu anoda kudya ari kwaari ikoko panenge pachiitwa unongoziva zvakawanda zvinenge zvichida kungoti munhu angoramba achingobatsirwa zvichingoenda mberi zvakangodaro. Saka ndozve zvimwe zvinhu zviripo kuti asylum application hasisati zvafambirwa, hasisati zvanyatsoningirina because of nyaya yemari. Ndo zvandinoziva kuti mari ndo inonyanyisa kunetsa. But inyaya inosiririsa kuti one munhu akomana aringoramba aringogariswa imomo. And on the other thing vamwe vanga vari kubvunza cause vanhu vanga vaimbona a certain lawyer aibuda achitaura achipa maupdates on the issue iyoyo kuti zvakamira sei. But the bad news is that haasisiri part of that malesela yaishandira yaya ari kunzi akanovhuro yake vanhu vanenge vakuitawo zvinhu zvelife yavo, growth iriko even kwemimi kwamunenge muri. Saka musazonyaushamisika kuti waita tisingaona. So kwakasara one wacho ndiye anga arimo ari kumiramira naComrade Nyoka. I hope that's all zvatingangoda kuti munge muchiziva for now nyaya yecase yaComrade Nyoka yemabhunu. Saka for now tongoziva kuti vakugara another 2 months vari behind bars. Zvinova izvo zvinhu zvinosiririsa zvakanyanya mhuri yeZimbabwe kuti another 2 months here shuwa munhu aringoramba akangovharirwa. Inyaya yerudzi iyoyo inonzi haipere zvekudaro kana kuti yazonyanya kukurisa zvekuita sei. Inga vamwe vanongobatwawo vanhu because vamwe vanotaura nyaya idzodzo kuti aiwa kana even dzingava dziri nyaya dzemapepa vanhu vanongobatwawo vongogaragara tumamanzi tushomawo obva vaita se vodzoserwa kuningirikini. But on the issue yaComrade Nyoka yemabhunu tingangotadza tichiti munhu wekuti ari kusungirwa nyaya dzechekuita nematongerwo enyika, ndo zvavari kupinza nyaya dzacho imomo. Tinenge tichoti dhiri rakatorongwa rikatopera rakadaro. Saka ndo imwe yakazova ningirigina ikoko mungazonyaushamisika. Ndoona vamwe vanoziva but ingori issue one yediki yakangodai. But the most important thing chiri kudiwa panyaya iyi panguva ino iko zvinezvi kubatana mhuri yeZimbabwe kuti mukwanise izveso kuti pange pachikwanisa kuti Comrade Nyoka vabatsirikane. Pari kudiwa chinhu chinonzi unit, kubatana. Mukabatana zvinokwanisa kufamba, nekuti tikangoramba tisingoti ningi takamuvenga, ningi ndiye ari kuzoita zvakati, ningi ndiye ari kukonzera zvakati, hapana kunosvikwa. Saka kuti zvinhu zvifambe, kubatana is the way to go. Zviri zvamanje manje. So without wasting much of your time with Zimbabwe, ndodongozivisai kuti kana uchingori muSouth Africa uda kuregisterwa company ubva FNB business account usina work permit kana study permit, bata Owen Education Research ndiye one munhu ari kuregister macompany nekuvhura maFNB business account zvamanje manje muSouth Africa. Izvezvi so zvakawanda munozotaura naye, screenshot number dzake edzo itirwai ipapapa. So ndisati ndanyanyisa kupedza nguva zvakanyanya, sarai makateerera. Pane zvimwe zviri kunzi zvikutaurikawo nevamwe vanhu mumastreets imomo. Teererai munzwo mashoko evanhu, but iri nyaya yaComrade Nyoka yaperera panapa. Nhau yandinonzwa kana kuti yandakanzwa yenoise iri kuitika Magutu, handinzwisisi kuti chii chiri kuitika Magutu kana kuti kumasvingo kune maby election akansela ari kuitwa ikoko. Ndiri kunzwa kuti vanhu vezano vari kufamba vachirova vanhu vanopikisa kana kuti vanhu vanomiririra opposition
kana kuti munhu wese angotaura. Tiri kunzwa kuti kune vamwe vanhu vakatorohwa kana kurwiswa, kune vamwe vanhu vari kutothreatenwa ikoko kwaGutu ikoko mumasvingo ikoko. Zvino koma-election acho anomboitirwe ikona iwa Mnangagwa, kana kuti imimi wanachadzamira, kana kuti vanhu vemumasvingo, kana kuti vanhu vemuZimbabwe, kana imaminista ezano, kana imi wanachigumba vanhu veseki, nemi wana matanga wemapurisa vanaponya tisoti kuti manda kutanga nemauto oro security yenyika, kana kuti all politicians ziri munyika yeZimbabwe, kana ma-election achiitwa, mamwe mapata achirambidzwa, mamwe mapata achirohwa, mamwe mapata achirwiswa, ko ari kuitirwe zvawo ma-election acho? Imbotaurai nevakuru vezeki kuti ko ma-election emunyika, kana mutemo unoti kudiko kana rimwe bato richirwisa rimwe bato, ndavazani kungofamba ichigadza kavanhu. It's obvious kuti kwaGutu ikoko hapana kana vanhu veopposition mukakwikwidzana kana mukaita sei, zani inoda kuisa munhu wayo. Election is a bribing. Opposition ingahwina but haisiyo inopitora chigaro chacho. Saka inyaya inofanira kugarwa pasi kuongororwa iyo kuti saka chiri kukwadzirwa vanhu, kurayirwa vanhu muZimbabwe chii, chiri kuponderwa vana veZimbabwe chii, chiri kuurayirwa vana veZimbabwe chii? Kana musina ma-election kamune one party state kanga zvingotaurwa pachena, because muairport makaitwa bribing kwese kuti ma-by-elections ari kuteera ichibvisa vanhu veopposition, ichibvisa ichiisa vanhu nechisimba muparliament makaona vanhu vachidzingwa. Chiri kunzwa kuti mumasvingo muri kurohwa vanhu, muri kuuraya vanhu, vana vari kurohwa, vabereki vari kushishidzirwa, misha yevanhu iri kuthreatenwa. Basa remitemo wenyika nderei? Basa resecurity yenyika nderei? Zimbabwe ichiri mapurisa here kana masoja? Nokuti ZANU iri kuita madiro kuita zvainoda. Kana ikafunga kuyakobisa munhu MP ari kwaMutare inongobisa, kana ikafunga kubisa munhu ari kuBulawayo inobisa. Payafunga kuti iise vanhu vayo, ine matargets ayo iwo ekugadzira ma-election anotenda kuti izowana vanhu vanokambena vakayimiririra. Ndo zvinoitwa here kuti bato kana rikadyiwa rinomanikidzira vanhu, kubvisa vanhu vakaiswa nevanhu, richiisa vanhu varinoda iro. Neurombo vanhu vekumasvingo, imbodza ramukubika riya. ZANU-PF inotongoda kuvhura nzira so kuti ingopinda haite zvairi kuda. Ndava muZimbabwe mane one party state. Saka ndo zvinofanira kubatana mapato anopikisa wemutemo kuti vabvunze kuAfrican Union, kuSADC, kuUnited Nations, wabvunze kune dzimwe nyika, kana kuenda kuMatare kune dzimwe nyika. Ichine mutemo here? Ichiri nyika ine mutemo here? Upfumi warita zvawanda nembavha, utongi vari kupinza mbavha, kutonga muparliament yakazara mbavha, ma-election acho ari kutungamirwa nembavha nanachigumba nematsotsi nemadzvanyiriri. Even kana mukatofa munhu kwaGutu ikoko kana kumasviko ikoko nenyaya yema-election aya, amubona mapurisa acho achimhanya ikoko. Mapurisa acho anotoudzwa kuti futseki ukaenda iwo tokurohwa. Havaendiko. Handisi kuti army yenyika yeZimbabwe kana security kana kuti mauto eZimbabwe varipo here kuti vagadzire zvinhu izvozvo. Wai vasiri kuzvigadzirisa? Iri kunzwa kuti vanhu vari kurohwa kuoneswa nhamo mumasvingo mana Gutu. Saka ma-election acho ari kuitirwei? Akanzela vacho. Ko ZANU ngaingoti taisa munhu wedu, kungoudza vanhu kuti taisa munhu, taisa kanzela. Imari dziri kuwestwa, dzinenge zichinzi dzapuwa vanhu kuti vakambeni. Imari dzenyika dziri kudyirwa mahara dzichibuda kubva muhurumende, vanhu vachipondwa mahara. Zvinobatsira kuita competition nemunhu akahwina kudhara. Anotoziva kuti mapoints akatohwina kudhara akatoita chitsotsi chakakapedza kudhara. Unganzi one makisetere nemuground kumhanya, iwe wakasukwa gumbo. Unosuka mapato anopikisa makumbo kuti ZANU-PF iende kuita number 1. Handisi kuti vana chigumba vari kuinzwa here audio ineyi, kana vakuru vemapurisa masoja. Itai ma-election ari free and fair varume munyika yeZimbabwe.